Kwedu no mabuja akanaka. Tauya no nhau dzanyasi zuva rechimakumi notibodzi mwedzi uno wa Gunyana. Amazuva mazana mana namakumi matanhatu nomana 464 pachirungu ayo Jobhosikara andopfikirwa mujerehwi kubuditswa pakaita kunyangariwa. Tiringe zviri munhau dzanyasi wachamisa watanda kutenderera pokare ino nyika yese wari kureketa akatopoka nyaya nowanhu nyika yese kuti waonyepe kuti bato rawo raakufunga kuita sei nonyaya yewosarudzo. Ipapa waburika mapikicha wakaita kuzaza wanhu chaiko zvekutoti vamwe vakutotanda pokare kurwadziwa kuti atanda mukomana uya. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Asi ipapa apa zviri kuningisika kutoti vanhu vazhinji waagadzirira nokuda kutetekera kuti anenge ari kureketa kuti gwara riri kutoriwaro ndoripi. Tenge chikunyepai zvinenge zvichiburikapo. Mumwe kanzura wobato roCCC ravachamisari kuEpworth wadhi yochina kwaya agokubiwa akapambiwa nevanhu vasingazikane kusvikira watozoita kumutera kuti wamuoneyo vanhu vobato roCCC kwaya akazvimba akakubiwa chaizvo kuzvindikitiwa zvisvinu iti zvakaita kunyangariwa. Izvozvi kuramba wachidari iku kwauri kuita kuku kwakanyanya kunyangaritsa dai zvaita kukuwa. Ticharamba tichiringa kuona kuti mapurisa ane chaachaita chere kana kuti inondoramba indori safa kondinyu. Wamunangari wanyasi waita pokare zvawagoita gore rapfuura nomamwe makore mazhinji apfuura kuti wanoenda kuUnited Nations General Assembly koreketa nomacheya. Nyasi wanga waripo pokare wachireketa nomacheya wakabva watanda kunyepa ipapo kwai isusu Zimbabwe ndisu tiri kutoita kusimudzira nyaya dzotonge kugutsa ruzhinji mudunhu redu rodzasi kwaAfrica pokare kutoti upfumi hwenyika yedu mumakore 3 apfuura ndohongo uri kusimukira kupfuura dzimwe nyika dzese. Warume dai kuri kuti mbavha iri yakawanda inoambwa wachireketa kudari inototanda kaakusekiwa ikabatiwa pakatoita kunyangariwa. Munyepero wakadari musvinuba murume mukuru anofanira kuita kunyara kuziva kuti nowazukuru hwii kureketa pwito dzakadando. Iwo wamunangari wanyasi wasiya vanhu vamwe waribe kufara nyasi kwaburika masoko kutoti wakabvumira kuti hurumende iye igobhadhara mari yokuti madhamu Tokozani Kupe waende korapiwa chirwere chegomarara kuIndia. Ipapa unobva watoona kutoti idhi dzinonanzvana dzakakora. Wazhinji wari kutambura nokusaya pokuringa nokusaya pokutandira nochirwere chibodzicho munyika yese. Waribe kana ari kuvabatsira. Mari yacho yagosenzesiwa kurapa munhu mubodzi kuenda kuIndia kwese uko dai yakona kusenzesiwa kutenga michina inodiwa zvaita zviri nani. Ipapa vamwe watosara vari kuti Kupe iyo anoda kuti azikane kuoneka kuti munhu akaita sei nokutoti ukaona anenge achiomberewa maoko noZANU-PF ibvo wazvitsvaka kuti chii chiri kuita kuti aomberewe. Rekai tigoona kuti zvinoita sei nokuti ZANU-PF inozikana kuti kakwambo kanoja kasingakupe zvinhu mahara. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi izvozvi. Kuna vanhu 12 bato reZANU-PF wanzi waendesiwa kudalodzi mhosva ipapa nonyaya yokuratidzira pamuzinda wawopo wairatidzira kuti wachiri kudaba iye wochidiki ari kutungamira guta reHarare Emmanuel Mahachi hede. Rekai tione kuti zvinosvikepi izvozvi tinenge takamirira tichizokunyepai. Waramaposa nyasi waita kutungidza mwoto chaiwo dzasi kuAfrica waburika mune umwe mureketo wari kureketa kutoti aiwa dunhu roSADC ramirira izvezvi kuti rigare pokare musangano wonyaya yesarudzo dzoZimbabwe dziri bekutekedzera zvisvinu. Wasi wabva watoti pokare aiwaba wakauya koringa sarudzo waye waribe kuti sarudzo dziri bekuitiwa zvisvinu. Wakandoti kune zvinhu zvakanetsa munyaya yekuitiwa kwesarudzo saka zvese nyika dzese dzinondoitawo zvinhu zvinonetsa. Wakutoramba wakutogara waita kuramba chaiko kutoti sarudzo dziri bekuita tuzvinu. Unobva watoona kutoti tiri tega ipapa. Asi rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei nokutoti wati wakuru wehurumende yeZimbabwe
wachafanira kuendawo kumusangano wacho kuti warekete kuti chii chaizvo chakaitika, wachipawo saiti rawo. Pokare tiri kuimba kuti ubato roCCC wanotora zvese zvawakapiwa zvese zviya kubvira kumavhi 11 kusvikira kumavhidhiyo wanhu waiburika wari kuitiswa zvisiri izvo nokudidi zvese, wobva watora woita gwaro rawo ravanoenda koiwaitira ikweyo. Rekai tigoona kuti zvinoburika zvakaita sei, tinenge chindokunyepai ipo zvinenge zvakuitika. Kanzuro yeguta roBulawayo ipapa yabva yatotanda kubhadharisa wanhu mari dzomapepa okanzurudziya, mari yacho ichibhadharwa iri mari yokuAmerica. Waari kureketa iwo kutoti izvozvi ndo zvinoita kuti guta rawo rikone kubudirira kam. Kwai mari ikaramba ichiitiwa zvokubhadhara iyo isingatengei, tinosaya kana pokuringa kana pokutandira. Chazvakandonakira hazvo kutoti wari kubvumira kutoti munhu anenge auya achati ndoda kubhadhara neiyo mari isingatenge, wanomubvumira kuti abhadhare, asi bhiri rache rauya riri mari yokuAmerica. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakazvisvinochere, tinenge tichindokunyepai. Tikauya pokare kuguta roHarare, izvezvi kwai kwaburika kutoti wari kutadza kubhadhara mari dzowabasa. Rekai tione ipapa panenge panochanja chopfene chaicho nokutoti zvamboita sei kutoti izvezvi ndo panozonzi kwatanda kutotadza kubhadhariwa mari yowabasa, asiwo mazuva mamwe ese achikona kubhadhariwa. Unobva waita kusaya kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Asi rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichimbopera sei. Ipapa wazhinji wagotoreketa kutoti mabasa owanhu oZANU-PF wari kuda kuedza kunadzirisa kuti bato rawo rinzindori zvino. Rekai tione kuti zvinombopera mushechere ipapa. Bepanhau site ragoreketa iro kutoti kambani yamoti inokona yakavhiringana nowaChina ikawanyepera kuwati pano chicheriwa chorithium chakawanditsa kune imwe nzvimbo yawakapuwa mugodhi nohurumende. Ipapa kwai wanhu weChina wagopopomedza makurukuto omari, asi iwowo motiwo wanenge wari kundoti rindori dombo riribe chinhu. Warume, rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi, tinenge takamira chizokunyepai. Imwe nyaya yadoka iri kufadza padandemutande kwaburika iko kutoti Jeremy Clarkson pabodzi pona James May pabodzi pona Richard Hammond waripo iko kuHonde Valley, wakaburika wariko ikweyo. Kwai wari kutonhadzira kuti watore firimu kumapopoma kuVictoria Falls, wachitora firimu rozvochokuita neiyo the grand tour yawo yawanoita. Tikuramba tichiti manja makorokoto idi zvisvinu zvinoita kuti nyika yedu irambe ichizikanawo kuti yakanaka. Mapurisa kureketa kuno wagoreketa zvanyasi kuti wasunga wanhu vanoita 30 zviuru no460 nopfumbamwe 30,469 pachirungu. Kwai wanhu wasungiwa zvakasiyana-siyana munyaya iri kuitika yokunzi operation tem migwagwa. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Kuzifa kwabva kwaburikawo masoko kutoti murayiridzi wechikwata choHighlanders Boso Brito ndiye akutungamira chikwata chonyika, asi ari kuramba ariko pokare iko kuBoso kwacheko. Pokare kwai anenge achibatsirwa naBongani Mafu pabodzipo naGenesis Mangombe ari kurayiridza chikwata choDynamos. Saka rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Wese wari kurayiridza cheDynamos nocho Highlanders kwai vanoramba wari kuzvikwata zvavo wari pokare kuchikwata chonyika. Rekai tigoringa kuti zvinopera sei. Tikaringa dzopasi rese kutandira muSouth Africa, kwai izvezvi dare roparamende rambwa kuchema kwowanhu rikabva raisa mutemo wokuti wanhu wese wakanga wasungiwa wakapuwa mhosva wakabatiwa nomhosva munguva yodziwa mupengo, wamwe nonyaya yekuti wanga waribe kupfekera zvipfukausu, wamwe nonyaya yekuti waitiza munguva isiriyo, zvinoita zvakadandando, wanhu wese iwawo wanga wabatiwa nomhosva. Kwai izvezvi mutemo wapasisiwa mudare roparamende waakurekera kuti pachiribe mhosva. Tikuramba tichizvitenda nokutoti papa wanhu wanga wakabatiwa nomhosva wanhu vanosvika zviuru 340,000 340,000 pachirungu. Pakaita kunyangarama. Mutungamiri weNamibia izvezvi areketa yeye kutoti anga ari kuita katombo kanyai nemutungamiri wemaJeremani
ari kuwanyepa kutoti vanofanira kuramba vachibhadhara mari tsvinu yokulipa mhosva dzavo dzavakaita munguva yokupamba nyika yoNamibia. Rekai tigoona kuti zvinosvikira papi pokare kuti zvinoperera papi. Apawo mutungamiri wenyika yoGhana izvezvi agoburikawo pokare ari kureketa zvibodzi zvo kutoti nyika dzomuAfrica dzinofanira kuti dzibhadhawe makutukuto omari yokulipa nyaya dzokuvhiringidziwa kupambiwa nokutongiwa zvousarura ganda. Rekai tigoona kuti zvinobuda zvinhu chere ipapa. Izvi azvireketa ariko kuUnited Nations General Assembly. Tinenge chikunyepai kuti zvinenge zvichikaira sei kana paino zvimwe zvaburika. Kwainyasi mutumbi womumwe muimbi wekuNigeria gopfa anonzi Moba kwai wafukunhwa idi kubva waendesiwa kuti wovhenekiwe kuti chakakonzera kupfa kwache chinyi. Idi zvakaita kuoma. Rekai tigoramba takaringa ipapo kuti zvinopera sei. Tinenge chindokunyepai. Tikabhuruka kuenda kumaJerimani, kwai kuno maJerimani mazhinji aita kuungana ari pasi poboka rinonzi Canine Beings. Wari kuhukura sombwa zvavo, kwai isusu tirimbwa tinoda kutoti tipuwo kodzero dzedu sombwa. Wanhu wasvinu ukatoona vhidhiyo yacho wari kuburika wese wanenge wari kundohukura unga imbwa. Mabi angu tazviona baiso. Rekai henyu zvakadando yawe wakubenhuka. Ipapa mukaatikidzwa kanyasi kwai iyo bulletin mudara reparamende raakutovhiringana vanhu vakutotukana ipapa nonyaya yeZimbabwe. Wamwe wagoti aiwa ngatiregei kuitira kuomesera Zimbabwe nokutoti ine zvinhu zvatinozoda kuzvicheriwa zvatinozodawo kuti zvitibatsire mupfumi hwedu. Wamwe vari kuti aiwa ngatitei tusvinu. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Asi rekai tione kuti zvinoperera papi. Kunoita tsvimbo nodowe tinoramba takandoringa. Tiripa pamabuja. Rekai tifambire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.